Ya ndasvika wana pana munhu avo. Ko uchiri kupi? Ya ndatosvika. Ndakakumirira ka. Ya ndakusuwa. Hey, ya kana nini? Ya ita fast usanonoke ka koze kukupisa ndakakumirira ka pandiri pane zuva. Ye uri kupi ko ndamira kubva kudhara ndatosvika pakuneta. Ye watichi auchauyi usadaro man okupana nenguva dzisisa ndamira idzi munhu ongoti haachauyi usadaro tasienda please auchatida. Oh my goodness, ndakanyanya kutadza imboita ubatike umbondipa tumamisi ndikuda kupuwa tumamisi ende pepi ndichakubata sewota glasi ndotora skuru ndobva ndakuisa washa usashamisike nekuimba ndorangu basa ndosaka ndakuimbira iwewe mama ndidewo ndichakudza chandakapindira pauri kubva pawakanibvuma undisura upandendata hangu ndokuda unoiketa ndikasada newe ndichadana nani umwe wandoketa paunondiudza uchiri kundida ndinobva ndafila nani stop vari kwari kuti hakuna kwatosvika koingoita kuti tingosvika murudo wangu anipengesa ndikati gare ndombofonera ndakambodiwa patanga siri pafeya lavhu yangu naye yaingova idondikeya ndakambodiwa neumwe munhu asiri munhu but nhasi ndazodiwa iwe wakambodiwawo here wawana munhu anokudawo andichiti ndokuda uchiti unondida shalalalalaye iwe wakambodiwawo here wawana munhu anokudawo andichiti ndokuda uchiti unondida shalalalalaye padhuze ukandida zvine respect nyika kurespekta mami padhuze chandisingadi utambe nemafriends anokunyengera hani rega ndigare ndakuudza ukazobuda unenge waparadza ndati ndigare ndakuudza usazobuda because ngandiparadza iwe rega ndigare ndakuudza kana mama vako garwa vaudza kuti pane mujama ari kundida kana mwoyo mangu uri kupisa inzwa rega ndigare ndakuudza kana mama vako garwa vaudza kuti pane mujama ari kundida kana mwoyo mangu uri kupisa inzwa iwe wakambodiwawo here wawana munhu anokudawo andichiti ndokuda uchiti unondida shalalalalaye iwe wakambodiwawo here wawana munhu anokudawo andichiti ndokuda uchiti unondida shalala imboita ubatike umbondipa tumamisi ndikuda kupuwa tumamisi umbondipa tumamisi ndikuda kupuwa tumamisi